Go ahead, Jerry. Mesmo a pouco será um dia ali, dois anos de cidade, dois anos de cidade. Right, hands officer mamisa ngoro. Mamisa ngoro officer kumisa here ngoro. Right, tadzoka pachi. Munoona there is why that ndiri murima nokuti dzekumisa ngoro idzi guys dzakati homei and right tadzoka pachirongwa guys panapa no under 18 guys, no under 18. If you know kuti under 18 please enda unotamba nevamwe kune mamwe magrupu, imboenda inotamba nhodo, muchinotamba chiwande muchimbonotukana, muchimbonoita makuwa muri kumagrupu akasiyana naika imboenda panamvenge uko anditika so no under 18 ndakangana kutonyora kuti no under 18 apa anditika asi zvisina itongofamba mberi nokuti varume vana bhudzi vana vadzadzi dzangu vana varume venyu imi anditika nevanhu zvikomba zvenyu handiti vakanga vauyawo kuwhatsapp kutoti vakaita chigrupu chavo ndokuuya SIS MELLY tanetsekana vakadzi havasi kuda handitika kuti vavhure makumbo avo tiwane kushandira vanhu pamweya mutsvene. Kukirawa kwanza muri kuramba kuenda kukirawa kunoshandigwa vakadzi munogokiya kudai anamona. Saka varume vaiti isusu takudiwo ndo zvinozotituma zvamunogara muchitaura kuti musatsvaga vakadzi tinozotuma kuenda kunodii kunotsvaka mamwe manhingikiri magambi kunze uku nenyaya yekuti vakadzi vari kusunga. Saka ndatoda kuti tinzwisise kuti nemhaka yei muri kusunga makumbo enyu vanamai muchivhara makumbo tana baba vanenge vamisa ngoroka. Ngoro dzinenge dzamiswa nana baba handitika ngoro dzedoda kusundiwa dzichienda kwadzinoenda vanamai vaya mobva mavhara moti kwai zvinhu hazvichaiti handiti. Saka toda kuti tinyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei mukati medzimba, asi nokunyaya yekuti chi hanzi we see you aiwa kundiona hamusi kundiona Shotlinda because zviri kuitika ndezvekudai handiti guys toda kuudzana chokwadi. Iwe kumba kwamai vako nababa vako wakabvako handiti uchisiya sadza ririko handiti ukasiya sadza ririko ukasiya zvese zviriko ukati ndoida kuenda nemurume uyu handiti kana Gilbert ushu nokuti chakanga chingoshota chite kumba kwenyuka inyaya yengoroi ndo yakanga ichingoshota, nyaya yepolisi ndo yaingoshota ukatera nemurume uyu ukaenda. Zvino kana mava mudzimba mukanovhara makumbo munoziva here kuti izvozvo izvo that alone vakadzi zvinogona kupusha varume kuti vazopesera vasvikawo pakuti vapinde muzvinhu zvakasiyana. Mozodzoka futi back pano muchichema kuti varume vaenda murume azodai because most of the things zvachona zvimwe zvezvinhu zvachona tisu tinenge tichicontributa handitika. Saka ndichatraya kuti ndibate kwese handika kusaiduku nekusaiduku handiti. Saka vana mai dati mugare muchiziva kuti mumba umu bedroom umu handitika iro beche riri pakati pemakumbo ako iro harisi rako handitika ndere murume wako iwe chako kuri geza nokurita look after handika nokuburitsisa vana ipapo. Asi kana vapa nguva yekushandigwa handiti ava vengoro dzavava ndo vanofanwa kudi kurishandira handiti mazviona. Asiwo tiri panyaya yekubata ipapo varume handiti munoziva kana mukadzi ane nzara handiti kana idzo mbonisi dzenyidzi kutaura chokwadika hadzina pazino hadzishandi hadzizhaviriri ndo chokwadi zvavi yose panenge pasina. Kana musina kuvapa mari vakadzi ava zvekuti ngaindewo anotenga usave abikewo adye adai zvokwadi munongogomanisa izvozvo weti zvachona izvozvo but chinenge chiitika hapana. Iwe murume unopesera wangozotega nditunde kungoti ndizvibatsirewo ini asi mukadzi chokwadi unenge ungoita kupritenda ndosaka vakadzi vachizoramba zvavo anti mazviona. Saka nyaya iyi yebonde iyi inofanira kuti ibhalanswe pese anoona ngaibhalanswe hafu. Iwewo murume make sure you fulfill your duties as a murume handika kuti mukadziwo unomuita zvo. Imimi varume muri kuchema kuti vakadzi vari kuramba nemapurchase avo kuti vakupei handitika pamunenge muchidira handiti ko ivo vakadzi ava pavanouya chikumbira mbolisi pavanodira munovapawo here? That's a question yandiri kuda kuti ndinyatsounzwisisa kubva kwamuri. Muri kuvapawo here pavanenge vachidira ende muri kuvapawo here chezvokuvagutsa zvokuti munovashandurudza pamubhedha kana kuti munongoitawo zvokuti fugunde handimaona kungoti ndapfekera tsatsa zvapera handimaona
chokonyo sa zvatopera mukadzi asara ari hanging zvakangodaro muri kuvapawo here madamba refu vanenge vachida what are you doing imimiwo varume anditi because ngatibalanseka ngazvive fei kuti tinyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei handitika saka ndagara ndataura guys kuti no under 18 kana zvisiri kukura zvichikutadzisa izvi ibvai tisare nevanokwanisa kumirira nyaya dzemudzimba handitika nevanokwanisa kubatsira vamwe vari mudzimba because tine vana vachidiki mazano vari kuroorwa vachinopinda mumarriages vasingazivi katika kuti zvinenge zvichifamba sei mumarriages muya wapinda mumarriages muya handitika umwe cheko anenge akamboteka kudanana nezvikomana izvi zvinenge zvichingorokana netumbolesi tuduku handiti mazviona ozonowana murume anomurora wanike une muzumbururu ndakaona munyaya ndakaposta apa yemwe akauya sahaidi achiti kune murume wacho achiti kwai mukadzi akundiramba just because ninyaya yekukura kwakaita chinhu changu handika saka mukadzi akuchindiramba manje haachakwanisi kuti everyday murume unenge achidawo kaari sexually active mukadzi zvinhu rakakura rababara ndobva azoenda kuna umwe mai vechikuru handika vanotoriwo vakanga vatosiyanawo nemurume wavo mai vaive chikuruwo vakasvikawo vanga vagarisawo vane nyere yavo ndokusvika ndokudi ndokunonakigwa nezinhu remwana uya handimaona saka mwana uya watindosiya mukadzi handika ndochinogara angu nani namai ava mai vatoti ndodowanikwawo handimaona saka vachizowanikwa ndisingazivi kuti zvinozoramba zvakadaro here in the next 10 years kana kuti vanenge vozomuonawo kurwadza kwaro zvinhu iri nokuti ari kuti mukomana uya aitaura kuti pese paanonyenga vasikana vanomusiya nekuda kwezvinhu rake rakakura iroro handiti mazviona so ndopatiri kuda tinyatsotaudzana tichionesana tida kuti tibate kwese tichionesana china chatopange tichitaura handiti mazviona saka varume kana muchinge mapindawo mubedroom menyu ina handisi kuti ndiri bedroom expert aiwa asi ndinongotaurawo zvimwe experiencewo zvatongozivawo handi zvimwe vamwe vachatutsirawo vamwe vachabatsirawo kana vakufonawo handika varume kune varume vechidiki kana kuti vamwe varume vakadzi vatogarisa mudzimba chaiwo handika varume vakadzi ava vanoda kubatwa vakadzi ava vanoda kunyatsokukoiriwa chaiko vakadzi vanoda kunyatsokurakashwa handi muri kunzwa kubviswa ngura kurohwa chako kuti vagare vane grisi handi zvino kana mukaita wejongwe vanhurume wongoti ipfuripfuri apa unenge une futi katwamba la kadora wongoti churi wobva wasiya handi maona mukadzi izvozvo it's a turn off kumunhu wechikadzi mukadzi oraiti kadora kanenge karipo hauna zvaungazvita because wakasika wakadaro handiti asi chiitawo kuti paunenge wabata mukadzi paya wonyatsokumeka shuwa kuti washandira munhu handiona munhu ngaashandigwe kunyatsoshandira zvokuti unosvika ukaona mukadzi uchiisa mukadzi asina kusura baba imi muzive kuti hapana zvamunenge maita kana muchinge mabata mukadzi makunyatsokukwira mukadzi wenyu chaiko mukadzi anofanira kuti bhu fe bhu kuti unyaziva kuti kuti muzive kuti mabata basa baba mukaona mukadzi asina kubudisa mweya muzive kuti hamusati matanga hamusati manyatso hamusati matanga kunyatsogona basa shandirai vana vevanhava kwete kuda kunyengedzera muchibhabhadzira vana itai zvinhu chaizvozvo nemazvo handitika utonyatsokunzwa kuti mai vabudisa mweya uza kuti ndashanda handiti washandigwa zveshuwa imiwo vakadzi kana muchishandigwa handiti muchishandigwawo vakadzi handiti shandigwaiwo muchiitawo action hakona zvongoshandigwa mongoita kunge zvivanhuwo zvakangoamene kunge chimunhu chakatofa chifishi chakatongoraswapo chakatongofa handiti murumewo ndiye anoitigwawo zvidavado handitika chinja ukaona uyo uri mukadzi uchiti murume ari kushandira handitika ari kushanda iwowo mukadzi uri kuti muri kuitawo basa rekuti muri kushandirana woona murume wako pakupedza kwegame asina kujova uzive kuti hapana zvawaita hapana zvaunga uchiita vanojova kuti kujova chaiko ukaona ajova woziva kuti washandigwa iwe murume ukaona mukadzi asura woziva kuti washandira handiti mazviona saka zviri 2 ways techida kuti vana Gilbert mudi mubate nyaya idzi ive both sides handitika plus imimiwo varume kana mapinda mumabedroom mukadzi hangoiti gwistara imwe chete kuti chivongoshada buda vhura makumba kokudai toda kukwira pamusoro unoshada buda makumba kokudai toda kukwira pamusoro aiwa handiti mukadzi unoshandurudzwa handika unoshandurudzwa zvokuti akashandurudzwa kadai so oshandurudzwa kadai achitwa zvese animaona ndo zvinoitwa mukadzi unoshandurudziwa kanzi dog style sorry yenyu pana mai vangu ari panapa but amai ndiri pabasa mungoteererawo muchipinda nokuchida nokuku handika ndikuona mama wangu aripo mucomment section animaona saka guys munhu ngaashandurudzwe ukarova iye yamunoti missionary handika dogi ukaona uchiita dogi style kumukadzi asati ahukura imi varume uzive kuti asati waita mukadzi ngaahukure kuti iwe uri shure kumurume uchireva basa mukadzi achiti ukaona ahukura ndo inonzi dogi style kai ndo inonzi dogi style chaicha iyo
anti mashona kana muchita vakadzi venyu dog style munhu ngaukure anditi muza kuti manyatsoshanda ngona munhu achikuti uri kumasuro uchita dog style uzive kuti hausati washandira munhu hausati washandira munhu shandira munhu zvokuti anosvika pakuhukura sedog style yacho yauri kudi yauri kuita iyoyo anditi imiwo vana maiwo baba handiti vanenge vakatarisa Burkina Faso iri baba vanenge vakatarisa kashure uku vakanyatsa kutarisa shure kudai vakamira kumashure kati vakafuka vakumashure vachishandira mweya paipai handitika muchiziva kuti baba vekwenyu vanofanira kuti muhukure muite iyo dog style vinenge muchitwai handitika muzive kuti unazivawo iwewo pachako kuti kushure kwako kwakarongedzeka ita kutaura nyaya yajini manje because that one is also a turn off munosati nyaya dzebonde dzisamusingadi dzitaugwe vazhinji venyu dzinoputsa ndo dzaputsa dzimba unogona kuva uri mukadzi akanaka nebasa rakanaka chaizvo handimaona uchitambira mari yakanaka uchiningirira pati kana mumba menyu musina communication musina bonde zvokwadi marriage yaina kana murume anoprefera kukusiya akanotora Sylvia akapinda naye mumba iwe ukasara wakadaro handitika nemazimota ako nemazimari ako nyaya dzebedrooms hanzi kongubhani aiwazve panyaya yengubhani ndopai patinozotika kune inonzi ndorwani handiti you drink ndorwani unopota uchinwa ndorwani yaya mhepo yaichibuda uchimwa ndorwani yaya kwakutodza kufadza baba here kufadza mutengi here nenyaya yekuti unohla kusura unotenga kandorani kure inguko dziriko kune vakadzi mazimbabwe yaanotengesa unotenga ndorani mopota musa muporiji makuseni muchidya mhepo yaya inobuda kana uri wani masikandosura chisuru rako mhepo yaya ichibuda chisuru rako mausiku pavanenge vauyawo baba mhepo yaya inenge yapera antimaona saka kushure kungakugeswe madzimai kana muchiziva kuti vana baba venyu nhasi muda kuchada kuhukuriswa gezai shure make sure kuti hakuna zvidhoti zvinosarira kumashure uku zvokuti murume uzoti chikota mai amai uda kushandudza chikushandira kuda zvamakafambira kumba kwevarume ava handiti maakunodai wanenge kune zvisete zviriko handimaona mweya wedhoti wakunorova pamumino kuti pa handimaona murume is a turn off achadi obvapo oenda kunotora sisi vemubhawa handitika onovafongoresa ona hakuna kana mweya uri kubuda kuri kutobuda mweya weperfume chero chizadi kuti kudhoti kwakumbofa wakaita mweya weperfume handimaona saka vakadzi vari mudzimba dzidzai kuti kana muchigeza kuseni mageza vapedza basa renyu nemba mageza paya usiku musati mavata kunogezwa handiti totoona vakadzi vakawanda vachitaka sisinge kungoti unongonosvika unoti kunguru pamachira asina kugeza dzidzai kugeza ruviri kuitira kuti baba panenge vachida kushandira papa vamwe varume vanti vanenge vachida kudya here kubeche uku kana vachida kudya kumabeche kwacho kwavanenge vachida kudya varume ngavawane rakachena kwete kuwana richinhuhwa hove munosazvita makarofishi zviya munoziva imi vakadzi amudzwi onovhura kudai so mweya wobva wati kati obva watotanga kuita neflu kuita kunge muna nekorona flu yatotanga kubata nenyaya yekuti uri kunhuhwa kwangoda kuti machira fe usina kana zvawaita anditika indai munoningirira munomugeze mumekeshuwa kuti makachena kusasuku mekeshuwa kuti makachena pamunofamba madzimai kuita imi vana babawo anditika idzozo mupolisi dzenyu idzi dzinoda kugara dzakachena handivo vakadzi ava munovadlisa handiti vakuna vamwe vanoita basa rekuhla chigezai muchikwesha muchishevha mazivhudzi ayaya handika kwete kuti mwana wevanhu musara chinongwe namazino achinongwe navhudzi rarumira mukati memazino kana vari vaya munodyisa vaya munashevha handika moshevha kusvika kumabhora kwese uku handika muchishevha kusvika kumabhora kwese uku muchibata iyoyo mbolisi yaya varume kuti vabve vashoma vazhinji vachina vachicheudziwa handiti muchivhura kana mogeza pamunyatsogeza mitsetse miyamiya muchirabha miyamiya munyatsoponongora muchiponongora kuti zvichenewo handika haikona kuuya naye yakachenuruka handiwaona uye kuti kune mwana wevanhu idya hygiene wise mwana wevanhu anorwara mwana wevanhu anorwara handika ende kana muchinge mageza imi vanhukadzi motogeza musati mapedza kumama haikona kuti wapedza kugeza woenda kuno mama woenda kuita zvifuti wapedza kugeza handiwaona because hapana zvavanenge waita because that smell will still come back again antimazviona saka idzidzai timetable vadzimai zvakare kuti kutoilet kunoendwa kuseni uchimuka woita timetable yako yekuti ndikanomama nguva dzangu dzakati ndonguva dzinenge dziri right handimaona ende nyaya yemutoi yemubedroom iyi madzimai atinoda kutaura nezvayo nhasi iyoyi inoende yakabatanidza dzimba dzenyu idzi nevatorwa muri vatorwa kaimi tu murume mutorwa iwe mukadzi muri mutorwa makangosangana hamuzivani muri vatorwa mese asi makaumba ukama nekuda kwebeche nemboro handitika ndozvakaita kuti mudi muumbe ukama hwamuinawo nhasi saka ndo nyaya dzatakagarira kutaure pana panyaya dzebedroom idzi handitika bedroom yenyu vana mai guys izvozvo zvatoda kugara tichiranganidzana zvinguva nenguva time to time handitika mabedroom enyu aya ngaashongedzeke nokuti varume ava haufambi naye hausweri naye zvinoitika kunze kunenge usingazvizivi
and akabuda 2 minutes achitwa nomunodai so unoona bedroom mazana vanhu vanorogedza mabedroom avo vachisa mashisa achifoldwa zvipilo zvichidiwa mwanisa zvimatray pamubhedha chako chekuda zvinenge zvine mabhodhoro ewaini here kuti kana vachinge vapedza kukwirana paipai vamwe mabhodhoro ewaini dzakana kuti vodini hameno zvinenge zvichiitika anomaona hameno zvinenge zvichiitika ipapo anomaona saka gadzirisawo mubhedha wako unyatsokumirawo zvakanaka wogadzirisawo woitawo zvinhu zvako zvakanaka pamubhedha mumba muchena mumba makanaka mumba mhanga mutsvaigwe andika kwete kuti kunosvika na 4 o'clock gaba reweti richingorimo kune vaya vanogara mu1 room gaba reweti rinenge richingori mubedroom imomo baba vasati vauya mai mwana chipulling socks mumusoro wakamira kuna mai veku next door uchitava kuwa na mai veku next door asi mumba musina kugadziriswa bedroom ngainakidze ngaiitewo kaaroma unotengawo air freshener aya emumba anditika ane masenti anonakidza emalemoni echichichi uchisprayawo mumba kuti mumba munakidze mawindow chaicho anovhurwa andimaona mawindow emumba anovhurwa andimazviona modi kuti mumba mupindewo fresh air mupindewo mhepo saka tangotinyatsodzvitaura anditika madzimai hygiene inodiwa anditi hygiene kune mumwe mukadzi wekuti agoni kana kuwacha bhurugwa rake rekupfeka remuzasi unowana pakatapa rakaita kunge rakadhayiwa nejiki pakatapa madzimai kuda uri kupinda marriage kuda uchapinda kuda wakagara urimo umwe uchapa unenge wakangobva nawo rimwe kune rimwe dhimonika rinenge richitori uchapa andimazviona munhukadzi uchibuda uchifamba chero china mutauro jaira kuti kune pendi liner iyaya inoiswa iya kune mapendi liner mamwe ane masense mamwe asina zvinodhipenda kuti iro bechi rako hari react here kumasenta kana risinga react isa pendi liner rako ufambe naro pose pauno that way andika but do not wear it more than 8 hours hari kurudzirwa kuti uzeta more than 8 hours wakangoisa pendi liner you change andika plus famba mubandbag mako nema-wet wipes kana uchifamba famba nema-wet wipes ako munikikiri paunofamba kuitira kuti kana zvasvika pakuti wapinda kana wadii woda kucheka nyaya yekuti unoti unobvisa murume anobvisa bhurugwa rako mubedroom owana bhurugwa rine maskid marks kana kuti iwe mukadzi wakunobvisa pendi yababa wakunowana pendi yaine zvimadhoti pakati uchapa iwowo tishu rinenge ririmo saka wakondwa kupishika here zvafamba sei kuti usirire dhoti rizoenda papendi apo zvinenge zvafamba sei zasi iri acidic but tinezi ndosaka chisa mapendi liners kuti bhurugwa risaafektiwe andichiona because ukazorinika pazhapo ukazorinika panze zvinotinetsei vanhu vakona hazvichadhawisiki kuti zvinofamba sei kana iyi pendi liner chikuiritseta puti ine tambuni isa tambuni wopfeka tambuni rako woenda pfeka tambuni rako woenda varume munoziva here kuti machenda anonhuhwa vanhu vechirume jende rinonhuhwa zvikuru ukataria rinoijende kufa rinoenzi rakakura riya machenda anonhuhwa anoda kutokweshwa kunyatsokukweshwa chaicho kunyatsokukweshwa machende enyaya chinyama kachine chakaomarara chakamheno chakangoita kunge chiyamheno antimazviona kweshai kuzasuku vanhurume ende pendi yako munhurume dzidzawo wega kuti even uchigeza paya dzidza kuwacha pendi yako wega haikona ngomira tukaimedhi machadi vachazodai saka ndida ngobata bhoni varume ndimakumbira kuti china ichi ngachiuyi vakadzi vada kupora chirangaridzwa handiti ndimi madaro mukati koenda musimusati machina inyama isita aya because iko zvinezvi vakadzi vakuita chirelax tikati toto no hapana kuipa handitika saka tadzoka imimi varume play your party vakadzi voplay party yavo imi varume kana mapinda mutoilet handika kuna umwe vane maensusu handiti wapinda mutoilet waweta handi unoweta wakamira chinhu chako wakabata kuda wakanongedzera muchemba handiti saka hamene zvinozoitika kuti munozopfachura sei zvimwe zvichina pamusoro pemachemba tishu ririmo tora tishu uwaipe pamusoro pechemba kudai pasare pakachena haikona kuti usiya pane mamhorodze kuti mumwe munhu akapinda imomo handimwana anosvika kugara pamusoro peweti yako saka varume uchapai hwohwo hatihudi uchapai hwohwo ngausari bvisa pukuta pamusoro petoilet seat handika pukuta pamusoro petoilet seat apa kana wadiradira chi waisa weti dzako ipapapa handiti saka ndozvinoda kuti tiudzane zvakare vana mai mimi kana makukwirwa munikikiri mubedroom handitika munoziva the best way yekuti mashitsi musarambe muchingochinja mashitsi muchiwacha muchingoti nokuti pai pamunenge muchikwirana handitika pane huronyo hunoteuka huchiinda pamusoro pemashitsi handitika kuti zvinhu zvakadaro zvisaitika kuti zvinoti zvinonhuhwa kazvinhu zviya unoona mumwe munhu achitora iko kaka kuda munoshandisa mawet wipes enyu kuda munoshandisa chichira kana kuti munoshandisa hamunenge muchandisa kumba kwenyu kuti mupukutane kana mapedza kuita basa renyu ramunenge mapedza kuita zvinonyasira izvi handitika unoona munhu achitora icho chiya chinhu achiisa pasi pepilo hanimona chiiswa pasi pepilo chinonhuhwa ka nepilo yacho mangwana chaishandisa futi yakadaro chinonhuhwa hachiiswi pasi pepilo munoziva the best way yekuti even mashitsi aya asanhuhwe handika iro sipemura nababa iri
pane pamunotenga mazitawele enyaya hasi kungomonera muchioneregwa muchingooneregwa mutogwa picha makamonera matauro ayaya muchidaiso ndo basa rematauro iwaya akati kurei mamwe ayaya. You put your towel down. Uri kuziva kuti nhasi kuri kuda kukwirwa namunhu vanoda kukwirana cheko cheko. Tauro rako pasi pamusoro pemashitsi pepa pasi wokwirirwa pamusoro petauro. Tauro is easy kuti unongoribvisa uchiwacha. Anomaona because mashitsi munotoda anotokanganisika kuti anotota mweya uyayo. Saka ukakwirira pamusoro petauro rako unongobvisa tauro rako wowacha tauro rako wonika. Manheru kana chichitsva futizve wodzosera tauro rako wokwirirwa pamusoro petauro rako zvichingodaro. Musaise manhingikiri mawetwipes enyu nezvimaborodhasta zvenyu zvezvo pasi pepilo because zvinonhuhwisa mumba. Handiti pane recipe yekuti kana futi muchida kuti mumba mako kunyatsonhuhwirira musati maenda kunorara ukaita makuziva kuti wakunolaita light paya time yekunolaita light rako remubedroom mako paya andika woswera makuseni paunoridziva paya wodira perfume yayosora ichitenderera palight manheru paunozonoita light on mumba munenge mune kasika aroma kanonakidza munenge mune maroma anonakidza zvisingaiti anditika. Saka please ngatidzidzei tibatsirane ende imimi hanzi tambuna riti daily wedu is not even how the cake needs to breathe. But kana uchifamba ka anditika ndikutaura kana uchifamba kuti usanhuwa because you can agree with me kuti kune kuti ukapinda mukombi kana mutext jam kana uchifamba dai utonzwa kuti pane mweya wechinhukadzi pana iwo mukadzi unotonzwa kuti pane mumwe mukadzi asina mira zvakanaka ari kunhuhwa panapa handiwana. Saka kune munhu akadaro kana uri pamba there is no need kuti kana uri pamba hako uise tambunika handiri kunzwa kana uri pamba there is no need kuti uise tambuni. Umwe atoswera pamba asina kana bhurugwa kuti beshe rohwe nemhepo handiti izvo zvinokurudzirwa nemadhokita roda kurwa nefresh air but kana uchifamba ka haufambi every day handiti try kuisa kana uchiti iwo haudi pentiliner woisa kana iyo cotton ball iyoyo kana iro tambuni rachona kuita kuti mweya usabude because unotonzwa dzimwe kuti pane mweya usina kumira zvakanaka panapa uchitofamba uko unotozvinzwa kana uri kupamba aiwa chero kusora ndosaka muchana dzimwe nguva tipamba tosora tisina kana mabra handimaona titorina kana mabhurugwa dzimwe nguva ipo paya handimaona because ndechida kuti ndiyatsafurwa nemhepo handiti mazviona hazvina kuipa but mukufamba umu hazviiti ende imi vanhu vechirume kana moeda kuita zvokuti mukwirane nevakadzi paya handimaona haikona kudzvanya mazama yakusvinyanga mazamu kuita kunge muri kuchuna redhiyo kukwidza volume yeredhiyo aiwa manoda kubatwa zvakanaka manipuza muchibatwa zvakanaka muchimamwa zvakanaka muchidii. Kune vamwe vakadzi vari sensitive vasingadi nemazama avo yes mumwe nomwane pake panomuitira pabhodhi yake pekutaza kuti indinostimulato neapa pebhodhi anditika anotopasiva then koita umwe kuti ukangobata zamu kudai anotonzwa kuti zvatotanga kutodai so handimaona. Saka musasvinyanga mazama aya muchita kukanya mazama akuita izvi agara akatozviremberera kudhara imopedza nekukweva muchidhonza be gentle men, be gentle kana muchibata vakadzi ava handika handle them with care. Puruziraiwo zvakanaka kana zvichita puruzira nerurimi kwete namaoko. Puruzira nerurimi uchipuruzira iro zano uchipuruzira munoziva here kuti mukanatsa kubata vakadzi ava zvakanaka muchivapuruzira chaiko kana kuti muchinyatsa kuva nanzva chaiko mukadzi unogona unozosara wozongopedzisa mukadzi atotunda kudhara atove kune third heaven yanenge atove. Saka itai kuti kana muchibata vakadzi ava musangoshinyanga nyatsokusvetai zvakanaka muchinanzva muchifamba muchidini muchivananzva muchifamba navo zvakanaka mukati memakumbo umu muchivananzva mukadzi unohwa kuti nyere unohwa masvosvo achita kufamba mumuviri umu handimaona muza kuti yes muri kugona ukuona mukadzi achitoita kunge chaverenga novhio kana ungachabata foni kuona kuti kuwhatsapp chichiri kuitika iwe uri pamusoro pake uzive kuti hapana zvauri kuita. Saka vakadzi vanoda kubatwa zvakanaka. Kana umwe achitekenyedzwa nepasi pemakumbo iwe unoziva kana umwe achitekenyedzwa nekuda kudyiwa pakatapa wodyawo uchiziva haikona kuzoruma vanhu matinji muzodambura vanhu matinji munonyatsonanzvawo zvakanaka mumupendero waro umu muchinyatsonanzva muchitamba naro zvakanaka muchidhonzawo haikona kuti maoko enyu mahombeka nechirume maoko enyu mazihombe mupinza mazioko enyu aya uchiribata mukadzi unoita kunge achatiza kuti zviri kufamba sei. Be gentle please, be gentle kana mobata vakadzi ava. The same applies nemi vakadzi munenge mune mazinzara aya handiti rega kuzomara mwana wiwa zvekuti makusara akamuka ane mamaximus ekumarwa nemazinzara aya. Batawo munhu zviri gentle
bata munhu zviri gentu newe uchipurudzira unotoziva kuti akada kubatwa pakati pemugaro ukadai ukavhura nechekumachendi ukupane kalaini kaikari pakati pemachendi pepe ukatamba nako uchidzika nako uchidaiso munhu anonyatsonzwa kuti zviri kuitika andimaona kune umwe vakadzi vanonzi kwaiva ndongohwawo kuinzwa kuna umwe vanoyamwisiwa vanoyamwisiwa machendewa inango handiwozivi kana muchiyamwa kwacho ikokoko moya moozviri simuti hakuna kuzoruma munhu jendi andimaona musazoruma chi munhu jendi kana makutamba muchidaro handiti kune yaya inonzi iyo yaya baby oil yaya varume mukatenga baby oil yaya kana kuti mukadzi ukanyatsokuidira pamasama apa unonyatsotamba nawo zvakanaka chinyeseswa haumurwadzisi masama akaya pane papa unoona mukadzi kuti uchibota mazamude mukadzi achirasira rokoko anomaona nokuti panenge paita kurwadziwa but kana paine baby oil yachichedzerera chidii unonyatsona kuti zvinhu zviri kuendeka handitika koita varume mukadzi wakambonza kuti kwaunodliswa kushure kuno murumbi mwake atopedzi bonde asina kumutana nje kushure kudhodhogo inangu ndinasa kuti varume vapo utsinyi ainangu apa ndoda kungopataura kuti inangu handizivi angu akadziranga inanga kudzi zvokuita kudzimba dzenyu kana kudla uchidla kudhoti kuchikunakidzai go ahead asi ndinasa kuti utsinyi hwamunenge muchitangwa nemunhu nokuti iwe unozodlawo here kudhoti kwake kana wadliwa iwe kudhoti kwako iye unozodlawo here kudhoti kwacho ikoko nokuti ndakati mune mukadzi inangu apa I no comment nokuti zvinhu zvamakatanga muchiwirira kubva pamakatanga kusangana ina handizvizivi kuti ndikuti nhasuzazvitenda kunge ndikuputsa imba yako pamwe murume ndo zvakatojaira ina handizvizivi saka chi zvoonetsa handimaona so ipo pakadaro apa hanzi inonzi tbag iyo tbag yacho yekudla machende yacho yoyoyo kana moitawo kazviri simuti muchiita zvokusvisvina muchididi muchidiki vanozviita zvizvanozvigona sedu hamene kuko handimaona inangu is not in my DNA, is not in my blood. Inangu handingazvikwanisi handingazvigoni asi kune vanodla please keep on lying handika keep on kudla muchidla chaizvo handiti asi musaruma vanhu modla zvinhu kwazvo muchidlawo zvakanaka muchidii handiti vazviona saka muri kuti dhodho ise no munhu kana one day dai aizoda mukadzi edu aita uye nenyaya yakataura but pamwe munhu anenge achizotyawo hake handiti maona kutaura nyaya yakadaro patakati SIS MELLY ndikati iwoku wave nemakore 8 wakarugwa nemunhu saka makorosa yaya manga achikodla zvino nhasi ukatakakuramba nokuti saka waramba uri kudla hani saka inondinetsa ndikuudza kuti ndokuti kudini aimunin'ina panotinetsei handiti maona right saka ndopamwe patachida tibate ipapo imi ndakambokuudzai vakadzi ndongoidzokorodza futi zvakare ndakakuudzai vakadzi ngati kana muchinda mumabedroom kunovata please endai nejagi renyu remvura go with a jug of water mubedroom paunopedza kukwirwa nababa paya handiti unotendawo nejagi remvura maita moyo maita chirantu haiwa zvinokudzwa maita dhuve maita shumpa mhofu yemukono handika jagi remvura otojagira konsewa panida kuzerenga panenge vajova paya vanotojova kana vajova pamvura yavo vava pamvura yavo vonyatsa kumwa mvura yavo andimaona vomwa mvura yavo vamwa mvura yavo baba unowa voti vodzova kechitu vobva vagunduruka kudai so vobva vavata vozwa kuti basa rashandwa saka varume vanotendwa mubedroom vana mai munotendawo nababa kuti mabata basa handitika vanoda kutendwa nagodfrey machingura kana motenda waiwa maita baba maita hanti murume wemurume wako hachisi chikomba handiti murume wako saka iwewe ndoga ndichikudzai vakadzi kuti itai mahure evarume venyu mubedroom handiti be your husband's bitches mumabedroom handiti kana uchigona kotama uchidii imi bonde harina timetable itiwa anytime yawafunga kuitwa baba yavangofunga kuti ndoda kuita anytime rohwa nyini ngaikapugwe handichibaona nyini ngaikapugwe hazvina timetable zvinhu zvazviya asiwo kana mayazotamba game renchaiko chaiko baba vanotendwa baba kuti maita baba maita kuti vanyatsofilawo kuti aiwa ndiri baba ndatendwa imiwo baba hazvinovo kuti medhema vana mutupuka handika munogona kuti aiwa mandigonera nhasi vamadhuve nhasi mamoyo mandigonera zvisingaiti ndafara fani handika hava vasiziva nhasi mandigonera watendawoshi handika zvinotendwa baba zvinotendwa ende zvinhu zvatoda kuti tigadzise zvinhu zvidikidiki zvakadai so izvi zvinongomisawo dzimba sometimes handisi kuti hazvirevi kuti varume havazotizi vachiinda kana kudi asiwo kana iwe ungoriwo munhu angoda kuti relationship yake imirewo unongozamawo nepavanogona napo handitika naivo vozamawo nepavanogona napo musangana pakati handitika kuti mukwanise kubatsa chi marriage yenyu but pazvinhu zvese tisati tatombopinda mubedroom izvi handimaona tisati tatombopinda mubedroom kune chinhu chinonzi communication ndo chinhu chiri important chinhu chinonzi communication chiri important dzidzai communicata vana baba nyaya kungoti munongokanda mazirafu kuna namai
handika just because mai havashandi havaendi kubasa iwe ndoenda kubasa saka unoita zvaunoda no it doesn't work like that handika and you come and demand my respect asiwo chikanda munhu rafu inonzi respect is end is not demanded respect wa mukadzi wako handika despite yekuti wakamuwana afuta kana kuti azvara vana kana kuti aslima kana kuti adini wakamuda akadaro mude akadaro antimaona nyaya yekuti munongobuya mumba muchaudha muchipopota munhu anenge abika chikafu chakanaka kunzi handichidi takakubika munhu womutwa na 3 o'clock makuseni anzi zvawabika handisi kuzvida bika zvakati mwana mukadzi haisi slave yako mukadzi haasi mushandi wako webasa mukadzi mubatsiri wako saka munobatsirana iwe unoenda uchibatsira uchiprovidewo for family yako mukadzi achisara achikubatsira achiita basa rese remumba achikuzvarira vana achiitawo zvanenge achiita handitika tarisai ini ndatochemba indagara ndatove celibate tarisai indatove celibate handichaiti zvebonde asi ndikutaurira vanoita zvebonde handiti kana munhu ari paweekend achida kuti bonde paada munhu puwa rohwa chinhu handiti maona saka murume mukadzi haisi slave yako mukadzi mubatsiri wako batsiranai appreciate zvinoitwa nomwe wako appreciate basa rito nemukadzi wako ari kuswera ari mubairo achimeka sure kuti the house is intact handika iwe uri kubasa appreciate that because iwe wega murume haungazvikwanisi kuti ubve kubasa woya kumba wotenga kuti ndakutsvaira mumba ndakusuka toilet ndakumira pasi ndakubika wakuzvizvarira vana wakudii haukwanisi saka learn to appreciate one another varume nevakadzi appreciate nai mumwe wako even ari kubasa masikati pepa kungosendawo kameseji so bebi ndeipi waswera sei handika nezuro madeko ende wakandigonera ende wakandifadza anomwana imeseji iyo bvapindura aishiwa here amai paanodzoka nefire communication is the best ukaona uri kusvinyangwa mazamai ukaona munhu ari kungoita 2 minutes noodles handika have a discussion naye before usati wamhanya kuenda kunoudza mai Linda vekunext door shamwari yako kuti kumba kwangu ndo zviri kuitika tanga wagara pasi nemurume wako communicate with your husband baba ingawani zviri kuitika pana vanhu zvokuti handisi kuguta muri kundisiya ndine nzara pamuri kunyatsokwira handisinyatsokunzwisisa kuti zviri kufamba sei handiti motaurirana pamwe panodaro paine problem inenge iripo but ukanyarara ukangoti ndomanya kunoudza mai vekunext door unenge uchitodestroya relationship yako tanga waita kuti utaure nemurume wako handitika monzwisisana womuudza pamwe anenge asingatombooni kuti ari kukanganisa hauzvidi zvokusvinyangwa mazamizvi handiona iye anga achitoti ndikugona saka communication is the best tauranai garai pasi mutaurirani even if nyaya yacho yakaoma sei kana zvinhu zveshe musiri kuwirirana sei handimaona sanganai pakati imi varume zvokuti tazokuaprochai vakadzi vakuaprochai kuti imimi baba handisi kunyadzogutsikana handika ndoda kumborohwawo ndakadai musazoburitsa maziso enyu muchituka vakadzi kuti uri kuzviwanepi uri kusara uchihura ndisipo aiwa hazvinzarwo vhura nzeve yako ubvunze mukadzi kuti saka mai mamuchida kuitwa sei mazano kune mawhatsapp group kunoswera madzimai mazano kune magrupu akafanana nepane patotongozvitaura anogona kuva akatozvinzwa pano kuti kune zvakanzi zviri kuitwa mumabedroom uyewo zvipurezendawo kumba kwako usazomuti anzi uri kuhura heye uri kudai hapana munhu anenge ambomudzisa chiuri kana kuti aita chiuri ati machiona hapana munhu anenge azvinzwawo kwanenge azvinzwawo saka please nyaya yecommunication iri very important nyaya yekungoti mukadzi akaine nyaya wongorafura varume nyaya yekukoshesa mashamwari dzenyu kudarika vakadzi siyanai nayo munoziva kuti vakadzi vanodawo time unoziva kuti kumboispenda weekend yese uchizvidza kuti handina kugedhera ndiri kubuda handina kubhawa kwandiri kuenda handina kudoro kwandiri kuenda ndiri kumwira pano ndoda kumboitawo time nemukadzi wangu ushu ndichimbomukwiza makumbo ndichionawo movie ndichionawo naye bhora handika kana amene zvamunenge muchingoita activity yamunenge muchiita muchitiplaya kana makadzi chaiwo vakadzi vanozvida sisingaiti kwete ngoti everyday Monday to Friday uri kubasa weekend anofange uri pamba kuseni uchitobuda na 10 o'clock watogeza wakuenda kushamwari yako wodzokazve mukadzi avata aiwa ko maproblems emba menyu zvinhu zviri mumba menyu zvinoda kugadzirwa muchaplana nguvai moplana nguva paunodzoka udzoka mukadzi arara learn to sit down handika motaura muri pamwe chete mogara pasi moonesana handitika muchitaura zvinhu zvenyu muchironga vakadzi vanozvidawo nemiwo vakadzi kana varume varipo chimbosiya kuenda kwana mai shobeu kwanenge uchienda kufambira makuwa handitika haisi nguva yemakuwa chimboitawo time spend time muri mese unaye muchiita zvamunenge muchiita muri pamwe chete muchidii muchitaura nevarume venyu hanimona muchidzidzana nevarume venyu muchidii hanimona vanozvidawo futi varume uchimukwiza musana uyu watenga masaji oiri izvozvizvi uchimukwizawo iye achikwizawo muchishevhana handiona baba sango rinenge ranyanya sango rodzonga rinenge ranyanya kuzasuku ndishevheiwo ivo vachikushevhawo handiona iwo chivashevhawo handiona zviri very important izvozvo
musakoshesa doro nemabasa enyu kudarika vakadzi, because mukadzi anenge akutoita kunge vana ndo murume wake anopisira futi ave nebitterness kuvana, akungoshaudha vana nekungotuka vana nekungoita rafu kuvana, because hanawo nguva yekudzwa masweet nonsense. Varume vanhukadzi sisi toda kudzwa masweet nonsense, tinomada masweet nonsense zvisingaiti, tinomadwa kungoudzwa kunzi but baby I love you so, andimona baby shanoza ndinongokuda so, tinozvidawo vanhukadzi, tinozvidawo. Potai muchitiudzawo masweet nonsense, potai muchitinyepera, andimona tinozvidawo. Haikona kuti munozongoda kutaura wedre kuti naka kana wakwira pamusoro kana waburuka zvatopera wakutokangana kuti munhu ano compliment, learn to compliment each other every time. Handitika ndo basa rema WhatsApp. Ona murume wako anenge ari pa WhatsApp mai mwana kubvana nani makusend aenda kubasa kusvika na wana achingori online but anaka na wedre ambo kusendera kana message yambo kusendera, unenge uchitaura nani? Unenge uchitaura nani? Dzidzai kuita communication nevakadzi venyu. Communication is very important, and listen to your partner. Kana uya nechichemo chake kuti ndauya nechichemo hazvisi kuti ari kudherera, aiwa anenge asingakudhereri but anenge achizama kunzawo dambudziko rake. Anditika kwauri moteererana mese mocompromise. Anditi then pane issue yekuti vakadzi mudzimba chinhu chidiki chaitika mumba unomhanya kuenda kunodza hama dzako, chinhu chidiki chaitika mumba unomhanya kuenda kunodza hama dzako. Unoziva kuti mangwana hama dzako hadzitarisi murume nesiso kwaro, muchagadzirisana ka imi muri vanhu muchiti mangwana muchagadzirisana monaka munoita namachiripitika mangwana mugadzirisana zvonaka handiwana, asi kwama dzako dzaunenge wakaudza zvisi dzaunenge wakapinda murume uyu black dziya havachatomuonisa izvozvo, mangwana kuzochema kuti hama dzangu hadzidi murume wangu. Ndiwe wakatakura makuhwa kana nawo emumba mako chinda kunodza, usangofamba uchifukura hapwa pese chinhu chidiki wamhanya kuenda kunodza mai vako utovakudza BP, chinhu chidiki wabata foni watovaudza, chinhu chidiki wabata dzimwe zvinhu. Dzidza kuta kusolva maproblems ako wega mumba, zvimwe zvinhu dzidza kuvhara hapwa dzako, kuvhara mazama ako, andika kuisa mubrown osungirira, andika wosolva nemaproblems ako. Kana zvazonyanyawo ndo paunozogona kuti ndaita ndakuchivaudza, hanimona kwete ngo chinhu chidiki unovengesa murume wacho. Nemiwo varume the same thing, andika regai ngochinja makona namedhemu mumba. Vakadzi ndozviziva kuti tine mashoko atomboburitsawo masina kunaka kazhinji kacho kana takonani, handiona wotomhanya kunodza sisi vako. Imi munoziva relationship inenge yagariri pakati pevatete nemuroora kuti yakamira sei, wakutomhanya wakutoenda kunodza vatete kuti anzi zvanga zvaitagwa nemukadzi wangu mufunge zvikadai mangwana wagadzana nemukadzi wako, sisi vako hachitooni muroora wavo nezo rakanaka. Varume munorwisanisa zvinji zvacho ndimi, hanimona hachitoonani utotaura kuti mukadzi uyu muroi, mukadzi uyu akazodai, mukadzi anachungudza bhuti wedu. Ndiwo wakaenda nemakuhwa ukanovaudza, ndiwo wakaenda nemakuhwa ukanovataurira kuti ndozviri kuitwa nemukadzi wangu kumba, handimaona. Saka varume zvimwe zvinhu dzidzai kuti varume hamuna kungopiwa machendayo ndebvidzo kuti mungorembedza, aiwa itai kuti zvimwe zvinhu ndezvemumba mako. Mira nesecret yako, learn to solve your own problems uri one, andiwana mira ungoita maproblems uri one. Okay, vamwe vako tanzi kwairega itimbonzwa varume vafone ndichakupai muro insi tinogara tinovata after 12 tinomira kusvika na 12 o'clock tapedza zvatinoita na 12 o'clock tozovata. Saka tiri pano, andika regai kuvengesa vakadzi venyu nehama dzenyu please. Zvinhu zvemumba menyu ndezvemumba menyu, kana muchitukana mumba menyu muchiita sei tukanai mupedzera nemumba menyu, andika chinhu chikuru kuchanoda kuudza vanhu vechirume, mukadzi haiswi ruoko, mukadzi harohwi, chinorohwa imbwa kwete mukadzi harohwe, mukadzi haiswi ruoko. Ukaona uri murume anosumudza ruoko achirova mukadzi, hauna respect for mukadzi yeye, hauna respect. Mukadzi harohwi. Kana nichiti mukadzi hamurohwi, handina kuti imi vakadzi ndakupaiwo passport kana kuti green light yekuti kana murume akauya ukamutokonya tinodenda kavakadzi akaramba akanyarira chiavhoida muedzo, iwe wakutanga kusumudza ruoko rwako uchidira murume mbama. Variko vakadzi vakadaro, amudaro. Kana tovakusumudza kutora broom uchimboponda naro munhu broom, andiwazviona. I'm not saying that because ndinenge chitemba tukaenda kanzi murume yana newewo siya kudenha pamuromo. Tinotaurisa vakadzi ukana chamira chemukadzi kudai so chamira chichera chiri kumupira ndivuraye nondidii wana zvinowanika iwe ndivuraye ungadiwe umadiwe hazonondita kungotaura chimbwa chemunhu kambwa ndivuraye. Ukaona achitaurisa ungati kuda haikona simba ririmo, wozoona worohwa woti kwai ndakazorohwa tukudza varume tasakurovei. Asati nakuti chimira kauchudza murume kuti chimbwa, andiona wakamira kumunhu wechirume unorohwa murupa muromo apa. Miromo yedu iyi vakadzi ngatidzorei ririmi dzedu, tinotaurisa vakadzi kwete varume vazvangu vekwese. Kwave nevarume futi vanoumhana vanotaurisa zvisingaiti, pata panotaura kwabiya vangu because vakadzi tinotaurisa. Ukaona tatanga kuti
ungati tiri tujesa tuya tuya munotiziva tinotaurisa ende hatizozivi pekugumira tino overbounda kupinda kuseri kuzosvika pakunobatana nemhuri yese dzinza rese rinotukwa anomaona dzinza rese rinoudzirirwa ngatizive zvekutaura tichigumira madzimai mashoko edu ngave mashoko anovaka imba mashoko edu ngave mashoko asingaputsi ngave mashoko anosimudzira antika ngave mashoko anovaka umwe wako kuti aite zvakanaka varume kana mukadzi achinda kubasa achishanda hazvireve kuti mukadzi wako kawo haisi girlfriend yako hazvireve kuti wavangoutira mukadzi wako jealous kuti ari kunza more money mumba no ndo zviripo paground panguva iyoyo accept and embrace kuti mukadzi wangu ari kushanda ari kuya nemore money hamungapiwi zvakafanana don't be jealous of your wives kune vane vakadzi vari successful ndinoziva mweya iwoyo kuti mukadzi varume kazhinji even pamwe ari anotobata mari yakawanda mukadzi asingabati mari yakawanda but mukadzi ane kamwe kakupulana kaanoita kekuti anogona kungopulana zvinhu zvake so akatenga chinhu kana chimwe chinhu chihombe kana kutenga motikari chai murume asina musaitira vakadzi jealous zvinhu zvamuri kutenga ndizvinhu zvevana venyu zvinomba menyeri siyanai nekutira vakadzi godo gamuchirai varume vakawanda vane godo kana mukadzi akabudirira mukadzi akaita akaona even mumba machinjwa tv matengwa tv anenge achida ari iye atenga but ukamuti tenga zvinotora kana 3 years uchimbogwa naye kuti atenge tv yeye saka mukadzi anogona kusungirira mari yakachisa kana mugaba kana kucherera kana plastic chaimo mari yake yokwana anotenga murume wane yakaisa muromo mino watengerei wari wanepi andimaona saka please musaitira vakadzi venyu godo muri kubatsirana mumba you are in this marriage together anditika chechitu imi vasikana kana kuti vasikana mune marelationships enyu musati marogwa nevakomana venyama anditika musape vakomana vamari handivenge henyu vanhu vechirume masi but its true musape maboyfriends enyu mari usati waroorwa iwe maidei giribet asati akutombokurora kana pana giribet pamwe kuda muri 6 kana 7 vasikana mese muri kurohwa bhegi chimbomirai zvokupa varume ava mazimari akawanda wanda only in the name of love because ndo paunozonzwa chinzi mangwana munhu akanochata iwe uripo wakuzoita depression wakuzviuraya wakusungirira wakudi don't give vana giribet avamari ibasa rana giribet kuprovider iwe ndinofunga kutopiwa machokoretsai ndinofunga kutopiwa maruvai handika iwe ndinofunga kutotorwa uchiniswa kumadinner kwete ngoda pavana giribet mari because vana giribet vazhinji ko zvino vangomirira idzo mari idzi dzenyu ndo dzavamirira so varume tatigadzise ipapo jealous kumukadzi wako it's a no appreciate and accept kuti mumwe wangu ndizvo zvari kuita ari kundibatsira varume nyaya yekuviga mari sorry ngandikutaurisa but it's true varume nyaya yekuviga mari motora mari inenge yakavigwa pachinina mukadzi anenge asina kupiwa mari yechingwa tinoda kupota chimbokuse chai ndo chokwadi chiripo varume ganigana kukudzai nakubudirai pachena toda ngopota chimbokuse chaiwo saka musavige mari mwesa mari pachinina mari ngaingogara mubhurugwa kuti kana ndikatorawo ndosiyawo imwe antimazviona saka kuvigira mukadzi wako mari azvishande because rather upe mukadzi wako uyu mari anotenga kana poto yake yekusamba kana kapu yekusamba handika kana kunotenga zvinhu zvisimomba wedzera pane kuti uvige mari pauchienda kubhawa uchanowana vakamirirwa hanzi ndipei nhamba okay no ndikuisa nhamba izvozvi andiselina vari kupi pinai nhamba andiselina pinai nhamba andiselina pane kuti ivo wakuzoenda kuno kubhawa wakamirirwa nemabhururu ese kamari kekava dei wasipa mukadzi atotenga wedzera kana usavi mumba wakunokapedzera pamakaso nemablack label nemakorona azvibudi una unongesa angry face nechaunoisira angry face kunge wadamwa pano vapano iwe anomaona ungatimisa kutotaura saka ndo zvatinoda tionesane handitika tiiteiwo kuti mari regai dzirimo muhomwe kana kutotipa mari dzacho tobata isusu kuchireza tizokubirai mari idzi nechekuti munenge muchitinyima mari ukatinyima mari tichakubirai saka musatinyime mari pote muchitipawo mari nokuti vakadzi vanenge vaida kugadzikwa musoro mukadzi ane mari dzakawanda andagadzikwa musoro ka andagadzikwa nzara andika kana kune vanogadzikwa nzara anda kutenga mumba ndiyandoziva kuti mumba muchiita zvakati saka please ipai vakadzi venyu mari ipai vakadzi imi vakadzi kana mapiwa mari haikuona kungoenda kuShoprite wonotenga makeke macream donuts mazimba chips machocolate macold drink zvimwe machili bites mayogurt madhanoni majusi maapple zvese mumba musina kutengwa hupfu kana wapiwa mari murume wako anenge achitambira ka1 pamwedzi
tanga watenga mabasics ekuisa mumba. Tenga uchinchira chiti mabasics ndikutaura hupfu, mafuta, zvinhu zvokuti you cannot live without, usavi and salt, because haukwanisa kubika pasina salt, sugar yevana yeporridge kana kuti porridge racho revana mainstant porridge aya, tanga watenga sipo yekuwacha, sipo yekugeza, anditika Colgate, mabasics aya, mafuta ekuzora. Usati watenga makeke, usati watenga manikikiri, watenga zvinhu, tanga watenga mabasics ekuisa mumba. Kana pazosara change wozotenga ochi, uzotengewo makeke acho aunodaiwa yaya nemacream donuts zvinotapira izvi nana KFC vacho andimaona pachitanga watenga mabhisiketi kuti baba vanowana mbatebhuru yakazara zvinhu zvinanzi zvinonaka, asi kunovhura firiji kudai so kana kuti mangwana kudai vanachimuka makuseni hapana chekudya chiripo. Beans chaidzo, sugar beans chaidzo unodzitenga woisa mupantry kuitira kuti kana papa usari hwapera baba asati vatambira anditika kunana Chitatu beans dziripo, matindi fish aripo, anditika masadhini zvirimo munikikiri uyu andimaona movhurawo modya anditi apashai kuzonzwa mwana arara nenzara. Pane kuti wamanya kunotenga makekere zvinonaka nezvinechi mwedzi paunenge wapera munenge mapinda muzvimbaso, makuenda muzvimbaso kunokwereta mari yechimbaso kuti ukavhiridze, because mukadzi wakafela kuita bhajeti. Vakadzi ngadzidzize kuita bhajeti zvinhu zvemumba, ndionoza zvinhu zvemumba mako. Kurongeka kunodiwa, ndiwo unoziva zvinhu zvemumba mako kuti mwedzi upere tinoda zvinhu zvakadai toshandisa zvakati, ndiwo unoziva. Saka usati wafadza shamwari kunze uku nekuvaendesa kunandosi nekuvataridza kuti ndiri kuda kuita competition nemi, ndikunotenga red bottom pasasapo, tanga wameka sure kuti mumba mako your house is in order, everything is intact, mwana hazochemi pakati, hauzoende kuma next door uchinokumbira hupfu. Kunokumbira hupfu chako mukore unoyu nechindiro, mukore unoyu kuenda nechindiro kunokumbira hupfu ku next door, zvakasara zvezvo madzimai, zvakasara zvezvo zvinonyadzisa. Kuenda nechibhodhoro chemafuta kunokumbira mafuta ku next door, zvakasara zvezvo. Mukadzi rongeka, dzidza kubhajeta, kuita bhajeti yemari yako, bhajeta mari yako shoma yaunayoyo, ziva zvinhu zvekutenga, tenga mabasics kugara uinawo mumba, tenga pawabata mari, tenga zvigare zvirimo kuitira usasarire kumashure. Andi muri kunzwisisa? Saka varume vakadzi kana mapiwa mari itai musoro nemari idzi. Ende vakadzi siyana nenyaya yekuti mune shamwari dzenyuka, nyaya competition. Mainingi murume vanokora mari yakawanda, anokora 120,000 pamwedzi depending nebasa rake rands. Wako murume anokora 10,000 pamwedzi. Handiti obviously grocery renyu rakatosiyana. Handitika grocery renyu rakatosiyana. Indi chinotenga grocery rena 10,000 ndogona kutenga ndorisa mumba. Iwewe rako papa mari pamorufa unotenga grocery 2,000 because papa ne rent, papa ne kuchikoro, papa ne chikada grocery 1.5 chaiyo. Handi usada kufananidza nguo nedzatarubva. Wakuita competition nebaba vane murume anenge achikora mazimari pamusoro. Antozviona. Vakutoti vakanouyawo neBrazilian yavo, wakutisa pressure mwana wevanhu murume kuti ndikudawo Brazilian. Ndikudawo Brazilian just because waona wepa nzova vegikwa Peruvian yene wo kudawo Peruvian ye kuti muite competition. Learn to run your own race. Mawaniro akasiyana. Mawaniro akatosiyana. Mabasa evarume venyu akasiyana. Wako murume pamwe anta mapeace job. Handi wamai wepa next door apa pamwe ndi manager vekukambani. Amen. Saka itai kuti priorities enyu ngasiyana. Munhu nemunhu life yake. Kwatengwa sofa new one andika masanu tinema Italian sofas aya couches akapinda. Kwatengwa Italian newa kumanyawo kunorida murume kutomanikidzwa kudisa 35,000 utatenga Italian anoriwana epi akutonopinda muchikwereti kunotora ngikiri ne account kuti azobhadhara installment every month pamari inenge isipo kutsikana nezvinhu zvaunenge unazvo. Dzidza nai kugutsikana nezvinhu zvaunenge unazvo. Zvatikuda kuti taure izvozvo, right? Ndingataurisa rigari mbovhurira varume ko andisiri nacho vainde biko. All right. Phone number enongochireta slay queen kuti ndionekwe andi vamwe vanongotengera kuti aposte pa Facebook chete kuti ndiposte pa status vandione ndigoisa pa Facebook kuti vandione kuti ndakagara zvakanaka andiona but uri kuisa umwe munhu anoshanda true pa budget yake off budget pianiso because iwa haushandi unoda kungoti vakuone kuti life yako iri bo yakazodai andika umwe mukadzi cheche anotosacrifice kuti vana nhasi andibiki mari yekuti ndinotenga upfu hwevana zvirina nditenge data rekunoswera ndichiona makuhwa kuFacebook. That's not a necessity, guys. That's not a necessity. Kuti ndinofa kuita data $1 kana data $15. Data $15 kuti ndinoswera pa Facebook ndichiona makuhwa vana vasina chingwa mumba
madzimai learn to prioritize zvinhu zviri important first. Kune zvinhu zviri important first. Unotoona mumwe mukadzi anotouya kuti everyday ndokumbirawo ndipewo data ndikandirawo data ndikati everyday ari kukumbira data everyday. Saka mumba umu mune usavi here. Anotsvaga data rokuya pafacebook. Mumba pacho mune usavi here. Madzimai ngatirongekei. Musazvifananidze nevanhu vanenge vari diaspora vanenge vane mafree wifi. Anditi zvikuru sei vari kunana John kuno kunana Botswana uko. Ngatirongekei. Right. Phone guys, phone vanoda kufona, fonai mucontribute tinzwe ndisanyanya kutaura kuti ndigumire pano tichazokondinya futi. Anditika. Right, vari kuda kufona, varume vanga vachida kufona, please can you please call fonai tinzwe. Muudze vakadzi avo zvamuri kuda. Muudze vakadzi zvamuri kuda, vakadzi vachikudzawo zvamuri kuda. Anditika. Taura ngatitsiuranei, ngatibatsiranei. Tatovaka imba yeumwe munhu ipo panapa. Imba yeumwe munhu ipo paka kana ane nzeve dzekunzwa atonzwa. Akutoenda kunogadzirisa. Pane zvatataura so far. Zvakawandisa tingazvipedzi tingatorara pano. Anditika. Nhasi tongogumirawo ipapo takungoti vana Gilbert chifonai. Vana Gamuchirai vozofona kumashure kwenyu. Fonai tinzwe vana Gilbert. Hanzi kusada kushayika na SIS MELLY. Andoziva Rashi kuti zvinonakidza kuuya pa hanzi number tete. Yo number ina ndizine musoro. Ndeni kwane number andipingirewo apa. Ndeni number andipingirewo apa vedwe. Andinyorera mu comment section. Ane number andinyorera mu comment section. Munhu anosinyora number anenge aenda. Aicho. Papa nhasi kana mamuri pano murume nemukadzi mese handitika ndoda kuti nhasi mukwirana zvisingaiti. Paripo here vakagara nevakadzi vavo apa? Varume vakagara nevakadzi vavo. Muripo here? Varume vakagara nevakadzi vavo muripo here apa? Pane varume vakagara nevakadzi vavo here apa? Kana muripo vakadzi vakagara varume vakagara nevakadzi vavo, please isai my love nemalikes tione kuti muripo here. Mune pane varume vari kuona here live nevakadzi vavo isai my love nemalikes ari kuiswa my love nemalikes right. Izvozvo tiri kutaura pana kudai semuri kumba kwenyisa tisikira zvitwa apa kuyandika. Choda mukadzi wako. Chitoda mukadzi wako izvo so uchibata uchisa roko rwako mukati medress remukadzi wako uchipinza roko mukati mebhurugwa uchibata so bata mukadzi wako. Iwe mukadzi bata murume wako. Bata murume wako zvikurumidza. Kurumidzai bata izvozvo. Kurumidzai kana muchitobvarurana izvo chitobvarurana pasofa ipapo. Itobata nai right now mubvarurana izvozvo. Bata nai. Ngachichi. Nami namba yangu iripiko. Varipiko andiseri nanyora ikanhingi kiri kugore nditsvage namba iyi. Kurumidzai kutokwirana izvozvo. Tione. Right, now we are in number. Right. Mama katsamutsamudzana nhasi. Live iyo ingaite kuti museke mose kana makamatsamudzana. Sekai izvozvo so mose mutange kutobatana izvozvo muto kana muchitokwirana pasi papo chitokuitai kuti mutoregererana izvozvo. Muindirire mberi nekutoregererana. Ndozvatoda izvozvo. Namba ndapina ishi. Namba ndapina. Right, namba ndapina guys. Kune vada kufona namba ndapina. Namba ndapina. Kana musina hapana kuipa, takangofana nawo tose imineni tiri pano pa life ashina kuipa. Asi atingari kutaura shoka. Regai vane vanhu vavo batane. Batane mubve kwirana. Ibvai mutoenda kana bedroom mutonokwirana izvozvo so. Bvisai vana. Muende kunokwirana izvozvi. Indai chinotsva izvozvo. Ngachinde chinotsva. Ndaisa number ndaisa guys number varida kufona itone. Ndaisa number fona itone. No number ndapina fona. Munhu ngabatwa. Munhu ngaitwa. Fona itone pane varida kufona here. Leila ndazviona. Leila kuma ndazviona but ndizvatiri kutoda izvozvo. Ndazviona ndaona hangu manamba achidzikira vanhu vakutokwirana. It's ball. Regai vakwirane.
ndaona namba ichidzikira pasi kudai ndatozoti vanhu vatotanga kubatana ndozvakanaka kare gai vabatane vakwirane isi takatofanana minisa takatongofanana newe takangofanana hatinawo tiri palife asi tofarirawo vamwe wedu vari kuitwawo zvavari kuitwawo kuseri totongovafaririrawo gai tivafaririrewo vatofikisa mereji dzavo izvozvi vamwe yanga yachitosheka izvozvi mereji handiwana saka kutokwirana kwavo totaizvozvi soka kutogadzirisanawo zviri gai vagadzisane gai vakwirwe isisi tiri palife tongosarawo tiri pa ndaona manamba achitsikira shuwo ndikaziva kuti vakuenda kunokwirana zviri right varoda kufona varipo here varoda kufona varipo here varoda kufona iti changa muchikwirana uku vana baba nanamai vana baba kana muri kutokwirana izvozvo nyatsokukwira muri kunzwa nyatsokukwira munhu ndakudza kuti mwana ukakwira mukadzi asina kusura auzoti hauna kukwira munhu ngaakwire kusvika asiti bhu wozoti wabata basa hanzi nandiselina sori ndanga kuitwa andiselina vanga vakutokwirwa ani mazviona ya saka dai pane varoda kufona here apa panoda kukontributawo here varoda kukontributa here panoda kukontributa here apa varipo here varoda kukontributa aiwa isu chirikadzi mesi tasara hedu pano tasara hedu pano takarinda vamwe vedu vari kuitwa takagarira vamwe vedu vari kumboitwa uko bhizi sirigaiti vamirire tiri pano palive manamba vanhu cheri wakwirwa here inonokwirwa iwe cheri inonokwirwa uko watokwirwa here iwe cheri sadzakwana here mumaweeks ndaunokwirwa aripi blessing kwira munhu svika asura ukada ukakwira munhu akasasura usati waita basa vanhu vaenda kubonde vanamba vari kuita kudidzikira chaiko ya right vari paira mada kundibhita naka pasina guys chipedu vanhu nguva vatinyazoenda kunokwirwa zvakanaka tirei tivhare hedu sho zvanhasi tichazodzoka time rimwe zuva nepati 2 apo because dzakawanda kaidzi hadziperi isusu masinguru tangomira panapa takamirira vamwe vachikwirwa uko isitanga kugara pano zvakaoma asikana mumanaka hazvina kumira mushe asi we are happy for vamwe vedu wei kwaikwasaresi ni varume vacho vatozoinda ni varume vacho vatozotiza vainda kunokwira vanhu vavo tangosara tangoitoga panapa zvakaoma tagadha hedu gurupu chovanhu vachiinikirira ya zvakaoma ya hapana kumira mushe right pane vamwe vari kuda kufona here guys kana pasisina tivhare hedu show kana pasina mumwe vari kuda kufona ya hakusina here vamwe vanoda kufona guys namba ndakapina kwai vari nguva vachipedza vadzoke right guys kana pasisina enda kuenda tosanga pane vari kufona right hello hanzvadzi hello maswera sei Hello. Taswera paDiaries here. tiri paDiaries chaipo hanzvadzi sunungukai zve matopedza here Mai vachiri kumasa kuchakachena kuno hakusati kwasviba. Hamsaka hamuna kutoita handafunga kuda matopedza zvenyu matoita tichigere hamutomirira kuti vauye mozoita kana vauya kumbosviba ndizvozvo nhasi mune ukasha SIS MELLY
Sure here. Aiwa ndandichingotaurawo zvangu. Ndizvo chaizvo. Aiwa ndazifarira zvokuti. Anditi pane pandaona pane dambudziko sisimeli ndangoti hangu ndipataure mbijana. Alright, aiwa tiripo tiudze hedu. Chandinoona chizhinji ndinoda kubata panyaya inosaka varume nevakadzi vachikonana mudzimba. Ndobata panyaya matsiura mukati vasikana musanyanya kudyiwa mari nevakomana usati wawanikwa. Kwakubva tasvika panana baba vanoviga mari. Nyaya nhatu idzodzo dzandibata-bata. Asi munoviga mari? Ndotanga zvinoitika sisimeli. Inini mutangiro wandakaita kuroora. Ndakakura ndichiona vana mai guru vangu kana mai vangu chaivo ndaivaona vachikumbira mari kuna baba. Mai vangu vaisevenza, baba vangu vaisevenza. Asi baba vanenge vaizonopindira kune amai futi vodya. Ndaizoona mai vachikumbira mari yechigayo chaiyo kupfugama kuti vapuwe mari yechigayo. Zvinhu izvozvo ini handina kumbofera ndakazviyemura. Ini pandakatanga kuroora ini ndaitambira mari yangu ndaisevenza. Kwabva ndaroorawo mukadzi wangu aisevenza. Iye aiva nebhengi rake raiwira mari yake, ini ndaiva nerangu raiwira mari yangu. Asi patakangotanga kungodanana tisati tatoroorana, taienda kutauni tese takanyora zvinhu zvatoda kunotenga. Totora mari kuti saka bhengi ratiitira padhuze nepatiri kunanga ndo matainotora mari. Tatisingati iyi ndeyanhingi, iyi ndeyanhingi. Right. Nekufamba kwenguva takazoti kuti zvitiitire convenient ngatichiisa mari muakaundi imwe chete. Saka takatanga kushandisa akaundi imwe chete kubva tichiri kuZimbabwe kusvika tazouya diaspora. Tinoshandisa akaundi imwe chete. Mari yedu inopindira muakaundi imwe chete. Umwe neumwe ane kadhi rake. Asi kadhi iroro riri paakaundi imwe chete. Saka mai yangu vakabuda vanongotishandisa kadhi ravo, ini ndikaenda kwandaina ndinoshandisa kadhi rangu. Hatina munhu anovhunza umwe nekuti tiri vanhu vakuru tese. Tinofana kuva responsible enough pamafinances edu. Tinofana kuziva kuti mumba munodiwa chingwa. Saka apfuura nekushopu achitenga fresh bread. Ndizvozvo. Saka hauzowana anovhunza umwe kuti ko izvi zvaitirwei, izvi zvaitirwei. Inini ndinomwa bhiya. Asi kubva ndichiroora handina kumbodetsana nemukadzi wangu kuti ndaoverspenda pamari yedoro. Nekuti mari yedoro haina kuwanda. Paindi rimwe chete redoro rinogona kuinzana nelofu rechingwa. Ndinonyanya kuzvitorera. Saka ini ndinoona kuti ndikati nhasi ndamwa bhiya mangwana ndomwa futi. Sean, stop that. Hey, don't do that. Saka ndikati nhasi ndamwa bhiya mangwana ndamwa. Ndeichiza kuti everyday ndichibvisa a loaf. Pabhajeti yedu ndinogona kuzosafisa kumhuri. Saka nhasi ndikambomwawo ndomboitawo zvemadays 3-4 ndozombomwawo. Ndichidaro. Saka handina kumboona tichisvika pakunetsana. Kana kuti munoziva simeli kune vanhu vasingabatirani mafoni mumba chaimo. Zvokwadi. Baba namai. Zvokwadi. Umwe neumwe unoviga yake. Munoti chinovigirwa foni chii? Munoti zvikomba here simeli? Chihure. Hachisisisi. Chii? Imari. Umwe neumwe anenge achichengeta yake. Saka umwe neumwe kana ane yake, umwe unoti indombotumira sawira wangu, indombotumira mai vangu. Umwe vakadzi vane musoro vanotumira vana mai vavo. Varume manje hatina musoro, tinotumira magirlfriend. Saka dzimari kazhinji ndodzichivigwa mumafoni muya.
Okay. Asi kana muine akaunti imwe chete yekuti ini ndino access akaunti yangu pafoni pangu, mukadzi wangu ano access same akaunti iyo pafoni pake. Saka kana paari anongoswipe anongoenda paapp ovhura oona kuti apa pane mari yakashandiswa iyi. Kana auya kumbanonza ko ndaona iyi mari yakabviswa apa ndeyei baba kuti ndo yatakatenga chinhu online chiya chinhingi chiya anzo ndandisina zita racho ndandashaya kuti takazotenga ukurini, right? Indoonawo pamwe apa ndaona pane mari yakanzi chichi ndokuya kwandinotenga mawivi kuya saka hatina zvatinonyanya kutyirana nekuti chinhu chikuru ndakaona pamafinances padzimari vanhu vakaita mari akaundi imwe chete, baba namai vachisa mari muakaundi imwe chete, handioni paine dambudziko kana one. Kana kuti uyu ati ndoda kutenga TV, uyu ini ndine dambudziko, ndine zvikomana munomba mangu zvinoputsa matv, vanorova TV vachiputsa. Handizivi kuti dambudziko riro ndakatoshaya kuti ndomboita sei. Ndakamboita zvekuisa kumadziro, ndikamboita zvekuisa pai, asi dzimwe nguva pandinozoti ndimuke ndinoona bhora, kunodaiwo TV ndoona screen yese yakati mwarara, TV yakaurawa LCD. Ko vanotema nei? Tofunga vanopotsera nematoyi. Vanenge vanopotsera nematoyi. Ndanzwa nekutenga matv. Vane makore mangani? Kazhinji ini umwe wacho ane 9, umwe wacho ane 6. But vakura kavo ndeve kuti munotoudza kuti TV munotovatsiura kuti TV haitemwi, vaposere zvinhu mumatv. Sisibeli mukaona pande ndichovabvunza dhirama racho rinoitwa, umwe neumwe anenge achinongedza umwe, uye achiti ndeuyu, umwe achiti ndeuyu, umwe achiti ndeuyu. Ndinovaudza kuti musazozviita futi, vanopromisa kuti hatichazviiti, right? Asi umwe musingozongoona yakafa futi. Right. So ndo zvinoitika simeli kana padzimotikari paya chafo kuti ini pane majutisi ababa nemajutisi amai. Mai vanobva nemota ezvimai vakubasa vanouya vopaka mota bhonzi dhedhi mota iri kuti kerere pasapa meno ndofunga ida kutombotarirwa. Kana vatodaro vatopedza, ini ndichaona kuti mota yagadziriswa, mota yadii, zvese izvozvo ndindi mangwana anongomuka anotora makii emota yakanaka oinda neyakanaka, yakafa ndindosara neyo ndonogadzirisa. Ini handitomborinawo basa nazvo, handiwari. Hakuna ane mota yekunzi iyi ndeyanhingi, iyi ndeyanhingi. Angotanga kumuka anongopinda mune yaona iri nani. Hatina mota dzoshamisira, hatinyanyi kutenga mota dzodhura, tongotenga mota dzekuindisa kubasa, nongoita kuti tisvike kwatinosvika. Saka handioni paine dambudziko. Iye zvino mai vari kubasa, ini ndaapamba nevana. Saka ndinofana ndagezesawo vana, ndosana ndabika chikafu. Kazhinji tobika chikafu chedu chakawanda tesafiriji. Saka ndinodziisa ndocheka saladi ndoisa patebhuru. Mai kana vakauya vakabva unogesa taakutogara taakutodya. Pachinapo pokuti mai vasvike votanga futi kuinda pamapoto. Ini ndaga ndiripo, hazvizorevi chinhu. Saka handioni paine patinomboita dambudziko. Kana hatina patinombokonana. Tosvika pavanhu vanokonana, mataura nyaya ndinorwadziwa chaizvo nevanhu vanorova vakadzi. Kuti munhurume anorova munhukadzi anenge achifungei. Sisimeli indisati ndawana ndichiri mukomana, taimwa doro, hatainomwoko, kuine mamwe majaindiwo, zvimwe zvipfupi, vamwe vari pamezera nepakati. Hakuna saizi handisina umborwa nayo. Ndikafunga marume andairova achiwira pasi sisimeli. Mairova? Hakusi kuti
hakusi kuti ndaiwina fight mazuva ese dzimwe nguva ndairohwawo asi kune marume andairova achiwira pasi ndofunga kuti ndikarova munhukadzi ndichidaro handidi kurangarira zvinhu zvakadaro saka ndinoona kuti murume chaiye anosumudza ruoko rwake kurova munhukadzi ka pfungwa dzake chaizvo hazina kutomira zvakanaka anotova nemental health issue munhu akadaro ndosaka muchiona kuti magavhuments mazhinji munyika zhinji vanoisa mitemo yakasimba against gender violence kuti vakadzi ripotai kana marohwa. Saka dambudziko randinoona ndinoona vanasahwira vangu vari kuZimbabwe vanorova vakadzi vavo. Saka kana varova vakadzi vavo dambudziko rinozovapo nderekuti mukadzi uya pachinhambo pekuti anoripota ndiye anenge achitonunurira murume wake achitonunurira the abuser ndizvozvo pachinhambo pekuti amuripote nyaya isolvewe uyo opuwa warning kunzi no, don't do that. Ukazviita futi next time tinokuvharira right. Asi mukadzi anotovharidzira ukatosvika mukadzi akatozvimba zese kuti wakaita sei musi wakaenda magetsi ndakadhumira padhoa achitokunyepera ari kutovharidzira the abuser. Saka murume ari kuabusa iyeye hazvibvi kwaari haazviregi nekuti anoziva kuti ndiri protected nethe abused wacho anotomuprotect handiti maona. Saka iyoyo inyaya inondibata-bata zvangu kuti varume vanosvika kusvika vanhu vemustone age kusvika mukore ino munhu uchiri kurova mukadzi unenge plus une uchimbomuroverei. Ini ndine mwana wangu musikana ndofunga ndakagumisira kumurova ari kuma4 years. Kubva ipapo haina kumbozomurova kuma4 years kwekuchakudzira vana kuya akura kunoti kurei ndandisingachamurovi uzoti okura yoita mhandara 24 years ndonochatisa mwana wangu ndachatisa mwana wangu murume uyo akutanga kubata mwana uyo akurova futi kamwe kakuteerera kachoni zvinoti kakuteerera nekakusanyara ndizvozvo ndizvozvo ndopanangoti zvangu ndibate sisimeni aiwa hama tigonera at least vamwe varume vari kuteererawo pavakomana manje pavakomana vasikana vanodyiwa mari nevakomana. Kana uchiona mukomana wako achiuya achikuguma mari achinoshandisa zvitarire kuti ari kumboishandisei, iri kubudisa chii mari yaari kubudisa. Anouya kwauri oguma toti aguma 100 rand unoimwa doro mangwana futi chema ndakabhuroka mangwana futi chema ndakabhuroka. It's a red flag iyoyo. It's a red flag. Zvionewo kuti munhu anombobhuroka kudai pasina mhuri kuzoti maane mhuri anogona kuchengeta mhuri anogona kuzvichengeta ega nekuti kana uri wega unofanira kunge uchikora mari inogona kukuraramisa kupera kusvika mwedzi wapera inokukwanira. Zvino kana ichiramba kukwanira uri wega ndopaichazopfana wane mhuri. Podiwa madhai paneningi kunodiwa madhai pamai vanoda masanitary pads vatezvara vanenge vachiti hauchandi wagarisa ambu yavanoti imba yakabhadenga inoda kupfirirwa maresponsibilities awanda iwe uchitadza kuzvichengeta. Saka vasikana vanoona vakomana vanoguma mari vaya ukanzwa achiguma mari usamunyima mupe wotarisa kuti mari iyi yashandei aishandisa how many days then uona adzoka futi next week kaona mungomana asvika kutengeri maruva usati waroorwa unofunga kuti anozokutengera waroorwa. It's a red flag. Gara wasiya hello sisimeli hello ndandofunga kuti yakata aiwa
ndozvona ndichida kutaura simeli ndatenda hangu mandipa. Aiwa maita basa mabatsira mumwe varume vari panapa at least varume vacho vari kuteerera kana vachinzwa vanenge nzeve dzekunzwa vanonzwawo. Ndatenda hangu. Aiwa maita basa. Manyanya kuita show kwazvi basi sisimeli mukuwasha hazotsamwe. Aiwa ha anoziva kuti ndo basa racho haatsamwe. Kutsamwei? Oh. Kutsamwei? Akusa kuti mai muchirungo taura ini ndadzisa mubhedha imi muchirungo taura. Aiwa hapo asati apinda mubahamo. Alright. Asada anotopinda kuma past 12 ari ku business redu kumwe kwanoti akabva kubasa anopfuura neko. Alright. Vanovhara na 12 saka andozozva zvake panapa kuma 21. Zvakanaka sisimeli. Aiwa maita mukaona aripo papa kana aripo ndo pamunonitenga shona 7 papa ndichipedza kuma 99 kana kuma 10 kana aripo. Kana asipo tinotosvika 12 takagara anenge asati apinda mumba anenge asimo. Kana aripo ndinotanga na 7. Very right sisimeli. Aiwa maita basa hanzvadzi yangu. Ndatenda zvikuru mwanengo yakanaka kurara zvakanaka. Nemiwo muwe nengo yakanaka ikoko. Zvakanaka zvisi. Right. Hey, vamwe varume medhi vakabva kuna Mwari. Mai vakazvigarira zvavo vakoma vedaro. Ane murume wavo chai izvi vatobika zvese and everything. Vatongomirira kuti mukadzi auye kuti vawane kumukwira. Hey. Zvakaoma. Right guys, pano mwada kufona here vanhu varume manzwawo patsurwa, manzwawo zvichitaugwawo. Asi panyaya yejoint account apa pari trick apa joint account pari trick, but anyway mutemo inosiyana yemudzimba but pajoint yeah. Right, pane here wada kufona guys. Do we have umwe ari kuda kufona? Varipo here vamwe vada kufona? Kana pasina tigumire zvedu pano. Tichimirira hedu isusu tinomirira 12 tozorara hedu after 12. So yeah. Iko zvino panenge imonth saka kunenge kuri busy uko. Aiwa vanotosvika panapa kana 1 chaidzo. Saka aiwa no pressure no wahala. Joint yemari, joint yecard, providence do joint yemari. Joint account pari trick pa joint account pari trick zvokuti asi ndongoda hangu tikari pakadhi rababa apa kapini number nayo nechida kupota chitibatawo zvokuita joint pari trick. Right guys, pane umwe here it seems as yapasina. Alright guys, it has been nice chatting to you guys. Once in a while china chakadai sotifonga kupota chimborangaridzana madzimai tineka kukanganwa tineka kurivara tombopota chirangaridzana kuti veduwe mozati kunzoku sometimes kunotonora azvisonakidzi kuti uramba uchingozoti wachinja murume mangwana wadai umwe wachinja wadai umwe mangwana wadai wachinja zvingazviitikawo zvokuti zvaitika nekuti it's beyond your control, but zvimwe zvacho unozowana kuti tinozonyanya kuva too reluctant pane zvimwe zvinhu zvinozongoti because zvinhu zvidiki zvinokonzeresa ngoti marriages destroy antimaona. Saka tatichingorangaridzanawo ipapo. So guys, morara zvakanaka, Mwari akuitirai zvakanaka. God bless you. Mwedzi wapera. Drink responsibly. Andika tikupinda hanzi is confession coming on Friday. Nelisa, I think so. Tichaona because Friday anti Easter inenge iri Easter tine service church, but tisingazuti tasataudzwa kuti tichadzwa mangwana pa WhatsApp kuti tutanga nguva. Pakana tadzoka tinenge tiripo. So guys, yeah, Easter iri kuya, don't drink and drive. Andika actually drink responsibly.
anditika musangoita zvokungomwa muchizokanganwa kuti muchapinda pamarodhi nemotikari dzenyu muchidhiraivha muchidii. I would advise kuti guys, mukatenga doro racho mukamwira kumba, tengai doro mumwire kumba, musanomwira kubhawa. Tengai doro racho mwira iholiday, long holiday guy. Tengai doro munomwira kumba, tengai doro munomwira kumba. Anditika tisangane zvedu, titambe zvedu, tiri pamalife tiri kudzimba, muzoni zviri safe. Panguva dzakafanana naEaster apa ndipo panosimuka mweya yakasimba zvakati, mweya yakasiyana siyana ndipo painosimuka. Mweya yemadzinza etsvina, mweya yakwete madzinza enyu mweya imwe munongotenderera, imwe mweya isina basa, mweya yenzvimbo, mweya yevavengi inongosimuka, mweya yekuparadza ndipo painoda ipapo zvokuti mudziyo wako kana moto yako kana inoparara. Saka let's just be careful guys. Love you too Rashi. Let's be careful guys, ngativei careful mukufamba umu, ngativei careful. Sometimes kana uri pamba hakuna njodzi zvishoma zvokuti njodzi inokuwana uri pamba pako, very 2%, but murodhi umu a lot of things that can happen. John Kariwo mimi muri mulockdown yes, but vari kuna naSA kunoka hapana mira mushi anzana ndisholta. Alright Sheli, unoya mangwana uya titaone mangwana acho unondibata kuWhatsApp. So guys, murara zvakanaka. I love you so much guys. Kana mine maprayer request enyu, tine group ratinaro reDiaries riri pafasting 14 days pafasting patiri. Saka if you have a prayer request usirimo mugroup but ungori hakone prayer request that you want these prayer warriors to pray for you, just bring the request to me as a ID and then I'll just forward it to WhatsApp group and then the prayer warriors will pray for you. Andiga pa 14 days takatanga idzo dzidzi, would like to believe kuti iwori kwauri koko. If you have a prayer request, send it to me as Heidi and ndo forward mu group. Anditika tungo kuna matira varipo vakawanda vari mugroup vandiri kuona vari panapa vakatomirira zvautikobvu dzichaye. Saka forward imani ngikiri ma prayer request enyu kwamuri. Comfort Dondo, can you please get in touch nemwana wayo mwana okuda unororo yaya but achikauti anogona isagona marriage yake inogona sabudirira. Can you please get in touch with her because ambonifonera chichema hazvina kumira musha. Ambonifonera chichema, apparently ari kunororwa next week or in 2 weeks time. Saka I think zvakumunetsa manje. Can you please get in touch get in touch with her umbotaura naye. Ndambotaura naye but she was crying a lot. Hanzi tinopinda same group nemunamato. Kune WhatsApp group riko, munongopinda mu WhatsApp group imomo motopinda mu fasting, but iri nderevanhu vari pafasting chete. Tinongodya zvamaona nchite zvongoti kana time 6 dzikachaya todya chibage tomwa mvura kana drink tovata ndozvatiri kungoita. Anoona. So if you can do that, yes, nderevanhu vari pafasting chete. Anoona. Anzina Mary, check your message. What's up WhatsApp here Mary? What's up WhatsApp? Wegandigotarisa. Prayer group unongoya kuWhatsApp kana uchida kufasta. If you are fasting, hatisi kutora vanhu vari kudya. Sikutora vanhu vari kufasta chete. Kana uchiziva kuti you are up for that fasting, yes, you can come. Pakana uri kuda kuona mata uchidya, aiwa, iri ndire vanhu vari pafasting chete. Muchazopindawo next time. Anditika, yes, please mufonere. Comfort mufonere please, hapana kumira mushe. So guys, morara bwa tikatobatana zvakare nemuswe pa next live video nemuswe chishanu. Anditika, bless you guys, love you so much.